mukaona tobvunzaka pamwe pacho tinenge takuda mhinduro ende tinenge tichida tichipindurwa kwete pakavanda asi kuti pachena. Now ndoda kuti ndibvunze machief ekuZimbabwe. I'm not talking about now yekupiwa maISUS nemari vanhu vachitambudzika. That is not the case. Kunyange dai maipiwa motikari 33 kana 55. I don't have a big complaint about that. Vechipiri, ndoda kubvunza masabhuku emuZimbabwe. Ndoziva hangu kuti simba renyu ishoma. But you've got to answer this. Then vechitatu, ndoda kubvunza gurupu rema-human rights lawyers emuZimbabwe. Ndative kutanga machief, vechitu masabhuku 3 ma-human rights lawyers. Ndoda kuti ndikubvunze kuti imimi, especially machiefs nemasabhuku, ndo andiri kutanga. ZANU-PF yakaita here musangano nemi? Were you approached makakumbirwa here neZANU-PF kuti zvamune vanakomana nevanasikana vakafira kuMozambique? Handisi kutaura nawe kunofukunura mapfupa, iyoyo ndakaitaura kudhara yakapfuura. It's a different subject. Ndiri kuti pachimoyo zvapakafira vana over 10,000 vane mazita anozikanwa nemimisha yavakabva nehama dzavo dzinozikanwa. Zvimwe chetezvo nekunyadzonya naika over 4,000, pachimoyo 10,000, kutembwe over 7,000, vamwe kuZambia mamwe ma1000. Mubvunzo wangu uri pakuti imimi machifi nemasabhuku makaapproachiwa here nehurumende yeZANU-PF kuti vanakomana venyu ava taakutora mazita avo taakugadzira zvitupa zvatichapa manyasaranda nemabumbwe ekuZambia? Were you in agreement? Makabvumirana navo here? MuZimbabwe tine ma-human rights lawyers. Ndoziva kuti munowanzoda zvinhu zvekukwererana kumatare nekudii. Pane here musi wamakaenda kuarchives kunocheka marecords so that muendese ZANU-PF kucourt, kudare, kuhigh court kana kusupreme court kana kuinternational court of justice, muchivamhangarira kuti vanhu ava vakatora mazita evakomana nevasikana vakafira kuhondo kuMozambique nekuZambia, vakagadzira zvitupa zvina C-citizen, vakazvipa zvizvarwa zvemabwidi, zvemanyasaranda, zvemabranda vakabva kuMalawi, variko vanazvo, nemamwe mabumbwe akabva kuZambia. Hongu kune chitupa china A chakanzi Island, kune vamwe vane zvitupa zvina C. We have got original people Zimbabweans vane masene makaita sana Musonza tinavo. Then taane mumwe munhu akaberekerwa kuMalawi ari kushandisa the same surname. Zvofamba sei? Ma-original Zimbabwean variko vamwe vane mazita akaita sana ana Chinembire. Taane mamwe mabranda ari kushandisa the same masurname iwaya ana Chinembire. Tine maZimbabwean vanoshandisa masurname akanzi ana Mwendizvo. Taane mamwe mabranda vasina kutobvira vakaberekerwa muZimbabwe. Tine mamwe mabranda yakaberekerwa muZimbabwe. Ndiri kutaura vasina kuberekerwa muZimbabwe. Zviri kufamba sei kuti ana Mwendizvo vako vekuMalawi nekuZambia vasina mbobvira vakaberekerwa muZimbabwe? No, I'm just asking you, machief nemasabhuku. Zvofamba sei papa? Ime muchiti kudii? Then kuma human rights lawyers. Don't tell here kuti imimi, can you come to me and say, Judah, we are sorry we didn't know. Amuzvizivi. Fraud yakaitika izvitupa. You don't know about it. Would you say, Judah, we are sorry we don't know? Amuzvizivi. Nemima chief, are you telling me kuti amuzvizivi? Waratikana musingazvizivi. But not all of you. Kune vari kuzviziva. Makaitei neinformation yamunoziva
kuti hurumende yeZANU-PF yakatora mazita evana vakafira nyika vakagadzira zvitupa vakazvipa vanhu vekuMalawi. Ndosaka paye makandinzwa ndichitika, when we go back takabvisa ZANU-PF, everybody, we are going to push back the hands of time. We are going to rewind the watch to 1980. Hakuna munhu anotaura kuti ndine plus, hazviiti. Hakuna bumbwa nebwidi rinotaura kuti ndine plus. By 1980 kwanga kusina muZimbabwe nane plus. Tikutangira pazero. Vamwe vane mamaina vasina kutenga, vamwe vane mafactory, vamwe vane dzimba dzavasina kutenga. Hakuna munhu anonditaurira inini kuti I own a mine, I own an industry, I own a farm. Hakuna. Unless plus iroro wakange unaro before 1980. You've got a chance of speaking out. Kuti takange ndakariwana so. But anybody ane property yemba kana mombe kana chii from 1980, techida kunyatsoziva kuti zvakafamba sei. Wakazviwana nenzira ipi? Handisi kuda kunzwa munhu anonditaurira inini kuti ndakashanda nesimba. Nekuti tine vamwe vanhu vakaita more than 40 years, vamwe vachishanda muprivate sector, vamwe mugovernment. Panguva yepenjeni vakapiwa mari isingagone kutenga mbudzi after 40 years. Vanhu ivavo vari kuda mari dzavo dzepenjeni. Hazvina basa kuti vakafa, but mhuri dzavo dziripo. I will make sure I do something about it. Zimbabwe tine human rights lawyers. Vanonyatsoziva kuti ZANU-PF headquarters kuti ivakwe, macivil servants ese akatorerwa $50 for 3 months. Vasina kubvunzwa, vasina kukumbirwa. Vachivaka ZANU-PF headquarters zvima branches nationwide. Hakuna human rights lawyer akanochallenge ZANU-PF kuenda kuHigh Court kana kuInternational Criminal Court kuti uyai mutuniri zviri kuno. Yet muZimbabwe munonzi mune malawyers. Ndizvo zvamuda kutaura imi. I've got a lot to say. Hapana chitsotsi chenetwa neZANU-PF muZimbabwe mimi chamunogona kufungidzira kuti makaita ndakasaziva. Zvandisingazive kuchatoita futi vamwe vanhu vachatontaurira kuti chairman apo. Zvandisingazive kuchatoita vanhu vachatouya kuzondiudza kuti chairman muri kuzviziva here kuti kona yakati pane chakati. I've got a lot to say. A lot. Right, ndofunga liberation struggle munonyatsoinzwisisa kuti tiri kuenda nekupi zvinhu zvabvunzwa idzi, asi zvinhu zvekuti zviri kuda kuti iwewe uome musoro. Zviri kuti utore life yako practically kwete social media. Zvinhu zvatiri kutoisa zvinhu zvechokwadi. Toda kuti iwewe utiudzewo mafungiro ako panyaya iyi. Newe lawyer, newe mupurisa, newe musoja uri kunzwa nyaya idzi. Toda kuti nyika iende mberi, noti $200 iri kuhorewa. Hapana kwatinosvika nayo. Hapana chatinenge tichita pakurarama kwedu. So thank you nokuona kwenyu kwamunoita.